Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages as we are watching this program. Ndinokukumbirai kuti munge muchizo like uye zvekare nekukomenta mucomment section. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindi posterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nyaya yangu iri pamusoro pekuba kwatakaita tichibira murungu mushure mekunge ndakwanisa kuzoziva password yesafe yavo iyo yavaigara vakachengeta mumba mavo, ndikabva ndachizopa password iyoyo kumukomana wangu uyo akazova murume wangu ainge ari mbavha kubva achiri kuCape Town aitoita zvegangsterism. Saka paakazouya muZim tichizotanga kudanana mushure mekunge ndazviziva kuti iye aita zvekuba motikari achiri kuSouth Africa zvekare nekuita maarmed robberies, ndo pandakazomuudza kuti murungu wangu sezvo aitawo zvekutengesa goridhe akatoti munhu anotengesa goridhe zvakatonaka because kunyangwe tikamuvhara mari haambofi. Akazoenda kumapurisa nekuti goridhe pachezvaro rinotosungisa. Saka paakandiudza zvose izvozvo ndakabva ndatoona kutoti zvainge zvakatonaka. Saka nyaya yangu mukomanashi inyaya inotondirwadza kusvika pari nhasi because ndainge ndisina kana kumbofungidzira kuti muupenyu hwangu ndichazonzi ndiri munhuwo wekuti ndichazonzi ndakaromba nekuurayisa hama dzangu nekuda kwenyoka. Ndainge ndisingatombozvizivi kuti kune chinhu chinonzi nyoka iyo inogara mudende raunenge uchichengeta, rinogara rakazara neropa inenge ichitoswima irimo muropa rehama dzako. As long as uchiipa ropa rehama iwewe unenge uchikwanisa kuita mari. Zita rangu muchanditi Ruth, not my real name. Ndainge ndichishanda as a maid, ndichangoti kuAvondale uye zvekare ndakakurirawo kumaruzeva. Murungu wangu aita zvekutengesa ma-electronics uye zvekare nema accessories, but kana ari ma-electronics vaiwana zvinhu zvekuba izvo zvinenge zvakabirwa vanhu kuSouth Africa zvakaita sema-laptop, mafoni, iPhone. Saka vainge vaine mari yakawandisa. Ndakati ndatanga kudanana nemukomana wangu uyo akazova murume wangu achindiudza mabasa ake ose awo ainge achiita kuSouth Africa. Saka rimwe zuva bosi vangu vakabuda ndokubva vachizoenda vakanotengesa goridhe, vakadzoka vaine mari yainge yakawanda uye zvekare vaita mamwe madhiri andisingazivi kuti aiva madhiri ei, but madhiri iwawo what I know is that ainge ari madhiri ekutengesa zvinhu zvisingatendedzwi kutengesa nemutemo. Saka ndakazongopinda murumu umo mavainge vachishandisa rumu yacho seoffice yavo. Ndakapindamo ndichida kucleana ndokubva ndavaona vainge vakamira. Safe yacho yainge yakatokura sesafe dziya idzo dzinoisirwa pfuti. Saka pamusoro pesafe but mukati vainge muine imwe compartment yekuti waizovhura wobva wachizoisa kasafe kadiki. Saka vainge vachitobaya sefa yacho iyoyo yainge itori nepawaitoona kuti kana uchitobaya manhamba achitobuda. Saka vakati kwandiri Ruth continue nekuti painge paine vanhu vainge vachazouya. Saka vakanditi tsvaira muoffice nekukasika uvhure mawindo kuitira kuti munge muchizoita fresh air. Saka ndakati ndichitsvaira nekupukuta table, ivo vainge vakandifuratira. Mukoma ndakatarisa ndikadongorera ndikaona manhamba kuti painge pakanyorwa manhamba api apo pavainge vabva mukuvhura safe yavo. Ndokubva ndatongo memorize manhamba acho iwawo. Handizivi kuti chii chakakonzeresa kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro. Saka ndakazoti ndakagara
neboyfriend yangu ndikabva ndatomuudza kuti iwe ndava kuziva password yesafe yemurungu wangu, ndaona achiisa mabundles emari musefu imomo. Akati unozviziva kuti mari iyoyo kana tikaitora tinokwanisa kutoita life yedu yakanaka, tinokwanisa kutotiza kana muno muZimbabwe, then we start a new life. Saka ndakangomuti ko kana tikazosungwa ndopa akazondiudza kuti zvinhu zvakaita seizvozvo hapana paunombofa wakasungwa, nekuti anenge ari madhiri asingatotendedzwe nemutemo avanenge vachiita sekutaura kwako. Ndakabva ndachizomuudza kuti pamba painge paine door rainetsa kuvhura, iro rekuti kana uri pabalcony paiva nemasliding door maviri, rimwe racho rainetsa kuvhura. Ivo vainge vasingatozvizivi kuti door rinonetsa kuvhura iroro kana ukashandisa screwdrive ukaita rekusimudzira mudenga waikwanisa kuzorivhura. Izvi zvaizivikanwa neni chete, ivo vaingorisiyawo rakadaro. Saka akabva ati ndo ratichashandisa iroro, but tichazoita rekupwanya kana tobuda, kuitira kuti tinge tichizoita sekunge vanhu vaita a forced entry. By then ndaitozviziva kutoti pamba painge paine nyanga yenzou iyo yainge ichazoya kuzotorwa neumwe murungu wekuSouth Africa ainge achauya kuzoitenga nyanga iyoyo yaitogara muofisi mavo. Saka akati kana iripo hapana pavangazombofonera mapurisa kuti vange vachizouya. Saka vakabva vachizoita saizvozvo baba vekwangu nevamwe vakomana avo vavanoti vakanovatora kumbare, ndokubva vachizouya vakaita break in. Vainge vatori nepfuti dzavo, ndokubva vatotora safe iya yainge iine mari. Mainge muine 28k mari yainge irimo. Mushure mekunge vatora mari, mukoma havana kuda kuenda kumapurisa vanhu ava nekuda kwezvinhu zvimwe zvavainge vachichengeta pamba pavo zvaitosungisa. Zvimwe zvacho handitauri, but vainge vaine mishini zvekare yekuprinta mari iyaya yefake. Saka mugaraji ndo mavaita madhiri iwawo ekuprinta mari yefake. Saka ndakangonzwa mukadzi wavo ava kuti ilosi kana tikada kuzoita zvekudana mapurisa pano tinokwanisa kutoluza zvakawanda. Uye painge paine imwe motikari yainge isina manumber plate. Motikari iyoyo vaingoidriva usiku, apa yaita sekunge yainge yakabva kuSouth Africa. Saka hakuna aiziva kuti motikari iyoyo yainge yakabiwa here kana kuti chii chaiitika. Yainge iri Ford double cab, but yaingofambwa nayo usiku local, votodzoka votoipaka. Vaiti kana vakaipaka panze vaiva nemazitende avo avaivhara nayo matende iwayo. Saka ndakangonzwa mukadzi wavo, ini ndainge ndiri mukitchen ndichitsvaira, vainge vakagara mulounge, mukadzi wacho achiitisana nharo nabosi vangu achiti hazvina kana basa izvo, zvitori nani kuti mari inge ichiinda than kuzoluza zvinhu zvakawanda. Ndikatoziva kutoti madhiri ose awo aitwa nemurungu wangu, hapana paainge achazomboenda kumapurisa. 3 weeks after that robbery, mukoma, zvinhu ndopa zvakangotanga kungochinja. Ndakatanga kurwara, ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndava kuda kumboenda kumusha, ndainge ndisinganzwi zvakanaka. Ndakatanga kuona mimvuri ichinditeverera kana ndiri mumba. Ndainzwa kuti paiva nemunhu uyo aiuya obva avhura door. Ndaiti kana ndikatarisa ndaiona kuti panenge pasina kana munhu. Ndaiti kana ndikaskrima ndichiridza mhere, vanhu vaiti kana vakauya like amai vangu vaindibvunza kuti kochii. Ndobva ndavaudza kuti padoor pane munhu aripo. Ndaiti kana ndavati padoor pane munhu aripo, ivo vaiti hapana kana munhu apa, vhura door tione kuti chii. Ndobva ndati door rakatovhurika nechekare. Ndototanga kutoitisana nharo navo because ndinenge ndichitovaona, but ivo vanenge vakatomira panze vasingakwanise kutovhura door because ndinenge ndakarikiya nechemukati. Handina kutoziva kutoti zvose zvandainge ndava kuona, ndichiona munhu akamira padoor uye zvekare ndichitoona door rakavhurika, ndokutotanga kutopenga kwandainge ndava kuita ikoko. Muhope ndaiona bosi vangu nemukadzi wavo
vachiti, Ruthi, mari yedu tiri kuida, kana ukatadza kuuya nemari yedu uri kuzofa iwe Ruthi. Ndakabva ndatanga kupenga zvishoma nezvishoma, ndainge ndisingadi kudya uye zvekare ndainge ndava kutiza vanhu. Paitova nedzimwe nguva idzo dzekuti ndaiti kana ndikapinda mutoilet ndikazvibetsera, ndaiti kana ndikadongorera ndikatarisa tsvina yandinenge ndabva mukuita, ndaiona sekunge chinenge chitori chikafu. Kungoti chete tainge tichishandisa mablade toilet, dai kwanga kuri kunzi dzainge dziri toilet dziya dzekuflasha, ndingadai ndakatombomakambura ndikatomadya. Saka ndaiti kana ndikaona vanhu paya, ndaiona sekunge vanenge vasiri vanhu asi dzinenge dziri shumba, uye zvekare ndaiona sekunge munhu wose anenge achizviziva kuti ndakaba mari neboyfriend yangu. Saka ndakazofonera boyfriend yangu ndikamuudza zvose zvainge zvichiitika. Apa share yemari yangu ainge akatondipa, ainge akati kwandiri, haufanire kuti unge uchiishandisa zvaizvezvi, chimbomira uite sekunge munhu ari kutotambura. Saka ndamufonera akazouya, ndipo pandakazoroorwawo, but this was after ndatoudza vabereki vangu zvose zvainge zvakaitika kuba kwatainge takaita mari. Saka vabereki ivo ndivo vakazoti vainge vaina vamwe gogo ava vainzi Gogo Chabwera, vainge vari vekuMalawi, vainge vachizivikanwa na baba. Gogo Chabwera ava vainge vakamboshanda mumarondera, vakashanda nasekuru nagogo vainge vari vabereki vababa. Saka baba vangu vakakurirawo papurazi iroro rekumarondera, saka vaivaziva. Pane apo pakazotanga kubatwa vanhu vekuMalawi vachinzi vanofanira kuti vange vachidzokera kunyika kwavo, saka vakabva vadzokerawo kunyika kwavo, vainge vachiri vapenyu but zvichinzi vainge vakura. Saka vabereki vangu vakazotanga kutsvaka hama dzavo Gogo Chabwera, vamwe vainge vachigara kuWaterfalls, ndokubva vapiwa mafone numbers evazukuru vavo avo vavainge vava kugara navo kuMalawi. Saka takabva tachizopiwa manhamba aya. Boyfriend yangu ndiye ainge ava kutoita zvose, because by then ndainge ndava kutopenga chaiko, but zvinhu zvaiitika ndaitonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Ndaikwanisa kutongofamba ndichitongoseka ndichiudza vanhu kuti ndine mari yandakabira murungu wangu. Saka ndainge ndava kugara ndakangosungirirwa, uye zvekare vasingadi kuti vamwe vanhu vange vachizviziva. Saka takabva tachizoenda kuMalawi ndichingopenga kudaro. By then boyfriend yangu ainge atenga motikari, ndokubva taenda tiri vaviri, ende vakatotaura vakati vanhu ava ngavauye vari vaviri vari voga, ngavasauya nevamwe vanhu. Ndokubva tachizopinda murodhi ndisu uyo takananga ikoko kwavainge vachigara kunonzi kuMuzimba, ndiko kwatakaenda ndikazonobetserwa. Tasvikapo ndakatoshamisika kuti munhu watainge tafambira ainge achembera kudaro, plus rainge ratova bofu, vainge vasingachagoni kuona, but vakatoti ndiri kutokuonai kutaura kudai. Saka takazopindawo mumatare, vakatiudza mari yavainge vachida, vakabva vati ndiri kuona kuti pakatokanganisika apa nekuti makatoshandisa mari, saka kuti usazofa iwe muzukuru, ndichakupa zvichakuchengetedza. Vakati ivo vainge vaine zvikwambo zvavo izvo zvavainge vagara vachishandisa mumatare avo, vakazvigadzira apo pavainge vachiri muzimu kumarondera, vakazoenda nazvo kuMalawi. Vakati kana uchitoda kutoti unge uchizova wakachengetedzeka usingade kufa, unotofanira kutoti unge uchitobva pano uine chikwambo chako, uye zvekare nemurume wako uyu anofanira kuti ange achizobva pano aine chake chikwambo, ende munofanira kuti munge muchizoita zvinhu zvenyu muri pamwe chete, nekuti makatadza kudzosera mari yevanhu ende vakazokufambirai vakaenda kun'anga, ende ndokusaka uri kurwara kudai. Asi kana ndikakupa chikwambo ichi chichaenda chonoita go back to sender, chichanorova murungu wako, ndiye achatanga kupenga apo paanga achifanira kuti ange
achizonzi iye anorarama, iwe ndiwe uchazorarama upenyu uhwo hwaanga achifanira kuti ange achizorarama, uye zvekare iye ndiye achafa, mukadzi wake achasara achipenga. Takatarisana nemurume wangu, iye murume ndiye akabva achizobvuma akati zvinoita Gogo, even though ndainge ndisingadi, ndikati mushure mekunge tamubira mari then tobva tamuitira go back to sender yekuti ndiye anozotanga kupenga. Vakati ndo mashandiro anoita go back to sender. Kana munhu akutumidzira zvaakutumidzira unongozvidzosera uchingoti moto kumoto, saka anototi ange achipenga kana kuri kunzi ndikakupai zvikwambo zvangu. Ndakabvuma mukomanashi, vakandipa mvura iyo yavakati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichigeza nayo, asi vainge vabva mukuuraya huku yeblack ndokubva vasvinira ropa racho mubhaketi, ndikanzi ndige ndichienda kunogeza. Mukomanashi vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichigeza panzvimbo panenge paine vanhu vakawanda, saka ndakatora bhaketi rangu ndikabva ndachizoenda kumashops, wainge huri usiku, ndikabva ndatokurura hembe dzangu ndikatanga kugeza. Vamwe ndo vakandiona, vamwe havana kundiona, saka kutogeza kwandainge ndichiita ndainge ndichigeza minyama. Ndadzokera kokumba around midnight ndopatakabva tachizomutswa tikabva tachizoendeswa kumakuva. Taendeswa kumakuva ndakaradzikwa pamusoro peguva, murume wangu akaradzikwawo pamusoro perimwe guva. Vakatanga kuita mhiko dzavo dzavakaita, asi vaitaura nechichewa, hatina chatainge tichanzwa panguva yacho iyoyo. Asi patakazomuka, patakanzi chimukai ngatidzokerei kumba, ndaitonzwa kuti ndava kurema mumafudzi mangu umu, ndaita sekunge ndainge ndagadzwa zidombo. Vakati zvatainge tichitonzwa zvainge zviri izvo chaizvo zvavainge vachida kuti tinge tichinzwa, vachiti ivo tainge tatova vanhu vainge vava kurema, tainge tava nezvikwambo zvedu. Saka vakabva vachizotipa umwe noumwe dende, ndikanzi dende iroro raifanira kuzongogara riine ropa. Pavakatipa matende edu vainge vabva mukuuraya huku, vakauraya huku dzewhite asi dziri dzechibhoyi, ndokubva vati tinge tichisvinira ropa, tikasvinira ropa mudende imomo. Vakati nekukasika munofanira kuti munge muchizokasika masvika kuZimbabwe ropa iri risati ragwamba. Vakatiudza kuti zvikwambo zvedu zvainge zvichazotishandira kwe6 months zvichishandisa ropa iroro, then taifanira kuti tinge tichizoita izvo zvazvinenge zvatiudza kuti tinge tichizoita mushure mekunge tasvika muZimbabwe. Tasvika muZimbabwe hatina kuzoenda kumusha mukoma, takabva tatsvaka kwekugara mukwekwe. Then ndo pandakazonzwa zvichinzi murungu wangu wandainge ndakamboshandira zvekare nekuzobira ainge ava kurwara, akatanga kungopenga ari kubasa. Ndokutotanga kutokurura hembe dzake akatanga kugeza sezviya zvandakaita mukoma. By the time pandakazonochekeresawo ndakatanga nemwana wabankuru, mushure mekunge tadzokera kumusha tikanogara nevabereki pasi tikavaudza kuti ndo zvatainge takabva nazvo kuMalawi. Saka baba vangu vakabva vati ivo vainge vasingadi kuti ravo dzinza ringe richizoparara, asi vainge vasina havo basa nazvo, kana kuri kunzi zvinhu izvi zvainge zvichazodya vana vevaning'ina kana kuti madzikoma avo. Saka baba vangu vakazofamba huri usiku vachiroverera huko mudzimba dzehama dzavo, kuitira kuti kana vanhu kana vachifa zviya pakanzi tava kufamba, munongofamba zvenyu asi musina tsanangudzo dzine musoro dzamunopiwa, nekuti huko dziya idzo dzavakandoroverera mumisha yevanhu usiku vasina kupfeka, huko idzodzo mukoma ndo dzinovhara kuitira kuti n'anga isakwanisa kuona nekupatsanura. Zvekare kunyangwe mukada kudeedza mweya yevanhu avo vakafa, mweya yavo hazviite kuti inge ichikwanisa kutotaura kutobuda chaimo mumusha, hazviite nekuti inenge yakabatwa nembambo, yakabatwa zvekare nehuko idzodzo. Saka vabereki vangu zvose izvi vainge vachitozviziva. Hapana kupera nguva ndopatakaona kuti ropa rainge rava kutanga kugwamba, rakazongosara pakati, rainge richiri fresh, but kumasaidi kwose kwechidende changu chandainge ndakapiwa zvekare nechidende icho chainge chakapiwa murume wangu rainge ratogwamba. Saka takabva tachizo
kuimbwa dzedu but dziri nyoka, tikati chiendai munovhima mudanga, tichireva kuti endai munotora wamunenge muchida, wamunenge masarudza pakati pehama dzedu. Kana ari semurume wangu akabva achizochekeresa imwe cousin sister yake uyo ainge ari ku UK akazotovigwa kunoku kuZimbabwe nekuti kuhama dzake ndiye ainge asina kusimba pamweya. Kana ndiri seni ndakabetserwa nababa, vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotengera mukoma wavo sutu. Banguru ndakavatengera sutu yeblack zvekare nebhutsu idzo zvavakazoenda nazvo kun'anga vari ivo amai nababa vangu vaenda kun'anga, vakabva vachizonoti hembe idzodzo dzinge dzichizogadzirwa. Pandakazoti ndasvika kumba ndakangoita sekunge zvinhu izvozvo ndainge ndichangobva mukusvika nazvo ndikatosvikirako kumba kwavo banguru, because baba vangu vakatouya nesutu iyoyo tikasangana kumashops. Ndokubva ndachizoenda ndiri ndega, ndainge ndatobva mukutengerwa motikari nemurume wangu, ndikaita sekunge ndangosvikirawo pamba pavo. Ndainge ndiine magrosari nezvakangosiyana siyana. Paiva nejaketi, saka jaketi iroro ndiro rainge richazouraya mwana wabanguru cousin yangu, saka iye aita zvechikorokoza akazonodhirikirwa nemugodhi mushure mekunge aenda kumakomba kunokorokoza, ndokubva afa. Ndikatoona dende iro rainge rava neropa rakagwamba, rainge ratova neropa rakawanda. Saka pane zvose zvimwe izvo zvatinoita, tine zvinhu zvatinopota tichinosiya kumanhenga gore negore. Mumba medu mukomanashi titotendedzwi kuti tinge tichirara pamubhedha. Tine mubhedha wakanaka kwazvo, asi tinotorara pachimhasa takafuka matewe emombe. Ndo mhiko dzacho idzodzo dzatinoita, saka takatonotenga matewe emombe, not matewe aya awo anenge akagadzirwa zvakanaka, kwete matewe mamwe aya ndio atinotorara takatofuka iwawo, inini nemurume wangu, kunyangwe titori nemari, but ndokurarama kwedu uku kwatinoita. Handitendedzwi kuti ndinge ndichibikira murume wangu chikafu asipo, handitendedzwi kudya chikafu chakapora. Iyewo zvekare ndo mhiko dzake idzodzo dzekuti haatendedzwi kudya chikafu chinenge chabikwa asipo, saka tinotongobatsirana kubika apo patinenge tiri tose. Ndikangoti tinogara tiri tose panguva dzose. Kana tikaenda kumavacation, tinoenda kuvacation but tinogara mungava muri mumaguest house avo ekuti vanokubvumidzai kuti munge muchibika, nekuti tinongodya chikafu chatinenge tazvibikira isu. Hatitendedzwi kunayiwa nemvura. Ipapo ndipo panorema mukoma, nekuti hanzi zuva ratichanayiwa nemvura. Zvinoreva kuti zvitadzo zvedu zvose zviya zvinobva zvarangarirwa naMwari. Saka havana kunge vakatiudza kuti tinobva tachizotanga kupenga here kana kuti chii chinozoitika, asi vakangoti pane zvose zvamunoita zivai kuti hamufanire kuti munge muchinayiwa nemvura iyo inodonha ichibva mudenga. Saka nguva yekunaya kudai mukoma tinenge tisiri free zvachose nemurume wangu. Kana tikatoona kutoti kunze kunenge kusina kumira zvakanaka, tinotozvivharira mumba. Uye zvekare kana kuri kunziwo mvura ikatanga kunaya tiri mumotikari, hana dzedu dzinenge dzichingorova, but tinotongogara mumotikari kusvika mvura yapera kunaya, then tobva tachizoburuka mumotikari. Ndiyo secret yangu yandinayo, but kurarama kwacho ndiri kurarama hangu. Ndinovatenda Gogo ivavo nekuda kwekuti vakandibatsira, nekuti ndainge ndava kutopenga, but kundibatsira kwavakaita, vakaita a go back to sender. Ndakavabvunza kuti ko inogoita sei go back to sender, nekuti ndini kandakaba chinhu chemunhu. Vakati as long as munhu akupengesa go back to sender inoitika, nekuti anenge ashandisawo mweya wemunhu akafa. Saka mweya wemunhu akafa tinokwanisa kumudzosera
kumuridzi. Ndozvavakataura, but zvizhinji havana kutiudza. Ndiyo confession yandinayo. Kunoku kwatigere tine mashops edu atakazovhura tichitoshandisa mari idzodzidzi. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Toda kungobvunzawo kubva kune vedare renyu kuti amai vangu vanganzi vanoroya here. Ipapapa muri yose munhu wose ava kungoti amai venyu vanoroya, but chiri kundinetsa ndechekuti amai ivo vari kuramba, vari kuti handiroyi ende handisi muroyi, but kana kuri kunzi ivo havaroyi amai, kosei vakarohwambama. Amai vangu vakarohwambama neruoko rwakaonekwa nevamwe vanhu, but isusu vamwe hatina kurwuona ruoko irworwo. Amai nyakubereka amai vedu vakashayika mainge muri mugore ra2019 mushure mekunge varwara kwekanguva kapfupi. Saka takabva tachizobva kunoku kuSouth Africa ndokubva tachizoenda kwaChihota. Saka tasvikako mukomanashi ndakaona kuti amai vaita sekunge munhu asiri kunzwa zvakanaka, ndikatombovatengera mapiritsi, but vaingoita kakuvhundukira. So ndakagara navo pasi ndikati mamako chii, vaitadza kana kundipindura. Ndakaona kuti miromo yavo yaibvunda zvikari nemaoko avo achibvunda. Saka ndakati zvimwe kuda vainge vachirwadziwa nekuda kwekuti amai vavo vainge vafa. Saka I just imagined kuti kana vari amai vangu vanenge vafa ndinototi ndinge ndichirwadziwa. Saka coffin rakazoti rasvika pamusha rakaunzwa nevanhu vefuneral parlor. Gogo vangu ndokubva vachizogadzikwa mukitchen. Mangwana acho apo patainge tava kuti tava kubuda tava kuenda kunoviga gogo, ndopakaitika chiitiko chakashamisa vanhu vose mukoma. Kofini ragogo rakati richingoburitswa mukitchen, amai vangu ndipo pavakabva varohwa mbama. Munhu wose ainge aripo akatonzwa kutoti pa. Amai vangu vakatotanga kutochema ndokubva vakasika vanyarara. Saka kune vamwe vanhu vanoti ivo vakatoona ruoko, vamwewo handizive kuti kuwedzeredza here. Pane vamwe vanoti vakatoona ruoko ruchitobuda mukofini rukarova amai vangu. Vamwe vanoti ruoko urwu rwakaita sekunge rwakabuda mumba mukitchen yagogo rukarova amai. Saka chiri kutinetsa isusu ndechekuti amai vedu ivo sezvo vari kuti kwatiri, imimi muri vana vangu, dai ndainge ndiri muroyi ndaikuudzai kuti ndiri muroyi. Handisi muroyi, handina kudya amai vangu, asi kana iniwo handichatonzwisisi. Amai vangu vava kungogara vachingovhunduka nguva dzose. Kana ndikatoenda kumba vanokwanisa kungotanga kungotaura dzimwe nyaya dzinotyisa kuti onai baba venyu avo, onai motikari yavo iyo iri kudhonzwa nemadhongi. Baba vangu vakaita accident kuna Enterprise Road ndokubva vatongoshayika, uye zvekare parufu rwavo pane zvakaitika. Pane vamwe vanoti vakatoona baba vakatogara pamusoro peimba yedu vakaita kunge chigori toto, uye zvekare munin'ina wavo amai akangofa, afa kudaro parufu rwake. Zvekare amai zvinonzi vakaonekwa vachisvina mazamu avo, but vainge vakatogara nevamwe mudining, because munin'ina waMama akachemerwa zvekare pamba pedu. Vakazotobvunzwa kuti ko muri kuitei, hanzi vainge vakatoburitsa zamu ravo vachitosvina. Saka izvi zvakaitikawo isusu tainge tichiri vana vadiki. Saka handizivi kuti tingati amai vedu vanoroya here kana kuti vanotoshandiswawo nevamwe vehukama
kusaidhi kwavo avo vanovashandisa pamabasa awa euroyi vasina zvavanoziva. Isusuwo sevana mukoma, misha yedu inongoparara. Tiri vanhu vekuti tinongofamba tichingoshanda. Kana washanda unongonyimwa mari. Kana ukada kuedza kuita business racho rinongoparara. Mumhuri medu mukoma ndikangoti dzinza rose hakuna kana mwana akakwanisa kupasa O level. Ndaiva munhu aigona kuchikoro but handina kutokwanisa kuzotonyora because ndainge ndava nepamuviri. Ndaida kunyora nenhumbu yangu iyoyo but ndaiti ndikaenda kunonyora ndaitodonha ndotokolapsa ndotoendeswa kuchipatara. Tiri vanhu vekuti tinotongotambudzika. Saka ndizivi kuti amai vangu ndivo vanoroya here kana kuti ndibetsereiwo vedare. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Amai vangu vakadzingwa muchechi. Handichatauri hangu zita rechechi but vakambotanga kumbonamata mune imwe chechi kuWarren Park uko vakadzingwa muchechi. Takavabvunza kuti madzingirwei muchechi but havana kuda kutiudza. Saka ipapapa pandiri kuenda kumusha ndoda kuti ndinge ndichimboenda kuchechi kwacho ikoko ndimbonobvunza vanhu vemuchechi imomo kuti sei vakadzinga amai muchechi. Takazotongonzwawo nemakuhwa zvichinzi amai venyu vakadzingwa kuchechi uko kwavainge vava kuenda. Saka maybe ndichakwanisa kuwanawo chokwadi ndichazokuudzai mukoma kana ndabva kumusha. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi vachazotiudza mushure mekunge vaenda kuWarren Park ikoko. Hanzi toda kunobvunza kuti kosei makadzinga amai vedu muchechi menyu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we kuti amai vavo vangava vari munhu anoroya kana kuti munhu ari kutoshandiswawo. Munozvionawo sei vedare?